Ava ndivo baba Chadenga vachazonyaradza vakashakirwa nemudzimai wavo. Handitika baba Magadini. Mono. Uyu ndiye gotwe rangu sungajoti kuno kuna madha vako ndozarama yellow body kana mamoni uyu ndiwo gotwe rababa Chadenga. Handitika sangana mono sarike mono ava ndivo murora makoti asati andipa zvake mvura asi achatsvaka kundipa mono sarike mono saka takuda kuti muchizivawo muri yeNational FM iri pano ine dhindireti kwavahosi murume anongoenda murume hadimuvereka saka regai titangire kubva